Makadi vatete. Tiri makadini Fara. Imi munoitwa wani? Mimi ndonzi Medeline Chimedza. Makapinda muno mune mhosva ichi? Physical abuse. Okay. Makapiwa mutongo wakamira sei? Ndakapiwa 12 months. Ndobva ndabvisirwa 4 nekoti. Ndauya kunoku ndakabereka 8. Ndakabvisirwa 2 months 20 days. Saka ndiri kusevha 5 months 10 days. Saka ndoti munditsanangura kuti mhosva yakaitika rini, munyatsa kunditsanangura in detail kuti zvakafamba sei, wangori musi wani? Mhosva yakaitika handichanyatsotondera but pendakazotorwa nemapurisa papani yanga ya 2 weeks after mapurisa akazondora musi wa3 but zvazvaitika muna Zvakanyatsofamba sei? musi wendavapisa Musi wezvakaitika pemakavabata? ndakavabata musikana akatiza murume bva asara kuti angosara tichingoonetsana zvekungoonetsana usimukadzi nemurume kuti ndo zvaunongochita kana ndisi panapa ungabva waunza munhu mberi muchingopopota. Saka apa pezvaitika baba vachiuya nemunhu mumba, imi mamuri kuchimanimani ndaivo chimanimani ndaishanda kuchimanimani ndandiri ballet kuchimanimani ndaishanda 1 week pabasa 1 week kumba. Saka pandii ndiri kumba ndiri kusaluni ndichiruka ndoita zvekuruka musoro. Saka ndaiti 1 week ndiri kwatsumba ndichiruka 1 week ndiri kuchimanimani ndiri panight club. Saka musi wemakasvika uyu vaiziva here kuti muri kudzoka kumba? Vanga vasingazvizivi nekuti pandakanga ndatora ofu ndakanga ndisina kuuya, ivo ndo vakanga vauya kubasa kwangu kuchimanimani. Saka pawakasimuka kuchimanimani ndikati wanga wasimuka nezuva wacho, ini ndatosara ndichiti ndakuda kutopinda kubasa kufonenite. Saka murungu wendaishandira ndiye akabati since takuda kupinda paholiday handisi kuda kuti iwo uzoende proof. Saka ndakufunga kuti iwe uchiende kumba unozorora kwe1 week, then paunouya ndoda kuti muchambotora mwedzi muchishanda vasikana mese pasina anoenda kufuna kuti pabasa panenge pari. Saka kuzouya kwendakaita iye anaozviziva akatosara achiti since ofu yangu ndakanga ndaitira kubasa iye akanga auya ikoko akanga asingazvitarisiri kuti muchasvika. Ndakasvika ndibva ndafuna ndobva watodaira foni ndaona padyo pakalokwa ndobva ndabva watodaira call yangu ndobva ndati muripi zvikazi ndiri kufamba ndikati ndiri padhoo friday. Saka paakauya kuzovhura dhoo ivo vanga vatori negirlfriend tori kuseri kwedhoo vachingovhura dhoo achingonditambira the moment yaari kundibondira musikana achitobuda achitotisa. Sai makatozviona zvese izvozvo? Hamuna dombomudzingirira musikana uyu? Handina. Asi mukatomuona munomuziva? Handimuzivi. Ndakasvika haanga ari manheru, saka zvokuti ndingazonotiso kuti ndiani, asi mukumubvunza iye akazotaura akati munhu akasitomuri wekunoku munhu ndangosanganaona. Saka musikana aenda makasara mukanetsana? Ndakangopopota zvenguva shoma shoma kwakubva ndatongoregerera zvezvekungoti zvinhu zvinodii zvinhu zvinoitika ndatongonyarara. Saka munongoziva sevanhukadzi ukaramba uchibatikana unogona kuda kuzongozvitaura mumwe musi uchingopopota. Saka iye ndo zvakazomboka mupopoteri kindakazoita 3 days after ndokakazongomboa kuti ungaramba uchipopota nyaya yakatoitika ikatodii ikatopfuura iri achingotose murume regai ndirove munhu ndadii anyarare kuti. Saka kundirova kwakaita ndokwakandibhoa zvezvandirwadza kuti pamusoro pekundikanganisira ondirova futi ndabhoilisa mafuta angu. Apa pemakawa mabhoilisa mamabva kurohwa here iye akambobva panzvimbo kwandi zvakafamba sei papa? Angangoripota atingorite pambepo pakuti iye semunhu akanga angojaira kungoti kana kuti mukangonetsana anogona kukurova otonyarira. Pakatongondirowa ndobva ndatongonyarira iye akatonyarira bva tongofunga kuti zvapera. Pandaitoita zvese kustovhu ndichitobhoilisa mafuta angu iye haana kutombofungidzira kuti munhu une kakudzosera karudaita akatongofunga kuti pamwe munhu une zvako semazuva ese. Mafuta boila paya pazvichapa zvafamba zangapi mudira kumeso? Saka ndamudira kumeso akachema zvezvekuratidza kuti munhu arwadziwa.
Saka pandakaona aumburuka agara pasi ndibva ndamubata, anga ari masingo na zvekuma around 5-6 ndobva ndatoona kuti munhu atoita sei atokuwara. Ndobva ndandotora foni ndatofonera hanzvadzi yacho ndogara kutose nesu anogara mawachombe ndikati tete ndodi ndakambovaudza nyaya yacho yekuti takanetsana sososo anga achitoiziva. Saka ndakanangozi nyaya yachite zvazofamba so ndazosvika pakudini hanzi dzenyu ndaipesana matobati ndakudini ndakutsvaga mota ndakumhanya neyo kuhospital. Hanzvadzi yacho kotondifonera kuti muripi. Saka ndakabva ndatongoti nguva yacho pendakatonoti mapisiro endamuita handina kutarisira kuti ndomakuru acho. Ndakamupisira ndichiti ndinongomuvanga justice car but handinoziva kuti ndikuchitsva ndomakwarira achazoita. Akakwara sei? Anga akatsva ndikati kubva pamusoro pemhina kuti maziso eso ndikadzikana zvairirira zvichidzika kunze izvo zvinopisa nzeve yekuruboshwa. Saka zvadaro maenza kuchipatara zvakatora mota tete takatosangana nawo ndobva watongoonawo situation wakati saka magumhanya chipatara ndikati patatouya pageneral hospital. Tasvika pageneral hospital ndobva tatonzi zvinoda police report. Ndobva tatoenda pageneral hospital ipapo ndobva vatofonera penhalonga vachiti inyaya inofanirwa kuendwa nechi yemapurisa. Iye ndobva atoramba because by that time anga asikusha maziso anga avharika nekuzvimba kwaanga aita anga asingachaona. Ndobva atoramba akati no musadini musamutore musamusunge nekuti mukamusunga parizino handina hama dzangu dzati dzasvika. Ndiye munhu wacho andidori naye, ndiye munhu wacho atoya nditi neni kupi saka kuchipatara ndokutongosiyiwa kuti akaitwa nepolisi. Iye bva tongoti musamusunge munozomusunga kana ndaita sei mouya uzoripota neni. Vatatorapisana paya paya bva tatonyorerwa mushonga vatatenga mushonga vatadzokera. Saka tasvika kuwadzomba takazosvika kumba kwataigara kwaungana hanzvadzi dzacho namama wacho vanga vasvika. Mama wacho bvatongoti situation yamuinayo muroora handikwanisi kuti ndikusiyei muri mega futi pamba penyu. Yakuda kuti inini ndinge ndichionawo mwana sezvo imi muchigara muno mutownship ndichigara kuvillage. Kana makasununguka chirongedzai zvinhu zvenyu tiende kumba nokuti ini ndee ndichida ndiri kuitira kufamba nechida muka ndichionawo murwere nekuti aswere sei ari padhuze ndizogara ndichiuya kuwatsonga zvinozondiremera. Asi pamaiwirirana nefamily yake ndatoti hapana chakaipa ndatongorongetsawo zviende zvishoma shoma nezvizvo taidawo shandisa. Ndobva tatotora moto tatoenda kumba kwaanamwe tatogara tichingoshandisa mapirisi etakatenga nemishonga yataimushandisa pakumupemera nekuita sei nekupota tichiendawo kulocal clinic kochekwa BP because ipapapo pandakamupisa akavhunduka saka BP yake yange yakakwirisa steric. Saka taizotogara tichienda kucheck up kuti ione kuti yadzikirira. Asi muri mesa pamuchigara kwavamwene maiwirirana? Taiwirirana. Muchitoita nyaya yanga pasina zvaiti? Taitowirirana. Saka zvakazofamba sei? Takazoti patopera 2 weeks iye atoright akutofamba kugunogeze ega ronda rato recover kuona kutonyatsotongoona zvakanaka. Ndobva vana mwene bvatota sinzi munhu wenyu akugona kuita zvaakuita. Ndaitokomuniketawo nemurungu wekubasa kwangu achitondibvunzawo kuti zviri sei ndiyo mwakatonditumirawo imwe mari yekutenga imwe mishonga yaidiwa. Vachitondibvunza kuti zviri sei saka zvaanani here. Ndopakanzi navamwene makoti zvaakuita kuti muende kubasa asi murume wenyu ndiye achambomira kuenda kubasa because asingadi asimbe mimi akusununguka because munhu akugona kuita zvese akufamba akutomboswatidza makumbo achienda kunotandara kumashopusi kugeza. Saka zvaakuita kuti muchidzokera kubasa. Saka takangotisa nhasi wacho
ndichinzi ndobva ndachitoti saka ndakuenda kuwatsomba kubva kwangu kuchinosiya ndakirina simbi kakupisirana ketataita nemafuta takangosiya zvisiri in order. Magumbezi acho takadirana mafuta akagara pambeda panga zvazvakangodaro saka ndakati regai ndichende ndinowacha nekusiya ndakirina nekusukawo mapleti anga ari kwanga akasviba ndochidzoka kunokuchi mangwana ndakuuya ndichienda kubasa tichitowirirana zvakatonaka ndobva tatoenda iye wacho ndiye murume wangu ndiye nyatiperekedza toenda kumba kuya tosvika kunokuita zvinhu zvese ndobva azotondifonera kati wakuenda kubasa unouya nekunoko ndiitiriwo nezvimwe zvinhu nedzimwe bhutsi dzaaida totowirirana payakaya ndobva azongoti ndafunga kuti sinziwo uri kubuda kuswera mangwana kudzokera kuchimamimani chindiperekedzawo kupi kuchipatara kunochekwa chibp ubva ndatoenda neikoko kumba kwana amweni ubva ndatosvika vatoriko ubva tatogaarisana ubva ndatotora murume wangu ndakatosvika topedza uchesi ubva takuenda kuchipatara tichitoti tiri kuenda kungoti anochekwa bp tose yataona kuti bp yakamira sei ndobva ndachidzoka ndogadzirira kuenda kuchibhedhlera tiri munzira tichienda kuchipatara taiuya kunonzi kumanika bridge kubva watsoma tingonzika mota pamanika bridge totangofamba tisati tambofamba distance ngatoti panapa nepafenza ndopakava patosvika kamota kepolisi yekupenalunga tichitowindoza zvakanaka ndobva watomira saka mapurisa akaita zvekunge ari kumhoresa zveshe obva watotongwa rutomhoresa makadini mori sei ndichichi ako mukoma makaita seko ronda ramuyu naro indawo ndobva achitotanga utodini kutotsanangura zati itsaunawo ndakapiswa nemukadzi danetsana tandadzonzwisisa asi mukadzi wacho aripi akakupisa mukadzi chaichairi chachitotsanangura zvikazi ndiye mukadzi wacho wandiinayo zvikanzi alright saka apa muri kuendepi patatotapinda pachipatara zvikanzi pindai mumota ndobva tatopinda mumota yayo patatosiya havana kuzoenda nesu kuchipatara patabva watoenda nesu kubhesi madhoketi bva atotanga kutovhuru saiziziya kuti ivo vanga vagara vaine connection here kana kuti vanga vasinoda kubvunza kuti kwanguri kusangana here kana kuti baba vavagara vakatotipa mapurisa ipapapo handizivi handina kana id because zvinhu zvekutoti zvinhu ndakatovhundukawo iye akatoita unga rutodini ari kutokatya marona but pendakazoona kuti ano vanhu vanga varitoziva havo chiti dhiri wanga wagara wakataura nyaya yavo wanga waine connection ndakazoona kubva musi wachowo ndichitorwa ndichienda kupenalunga kumasales anozombo yacho ndoona kubva musi saturday sunday akazoya kukoti yanga yanzi court mand penalunga ikoko ndo musi wakazouya ndobva anzi dhoketi rangu ramisplace amene ratoenda kwamutarika wazi munozoya kumangwana kwachizongoona mukoti kwachizongopinda mukoti haana kumboti ada kuidhiriwa nyaya kana kuita sedini zvandakazongoona kuti akanga atindisa saka ndokusunga kunanga saka muri mukati menzvimbo inoyi akamboya here kuzokuona haana mbobvirawo kuhama dzake hadzina ngobvira dzavo ko dzenyu dzangu dzinouya saka pakuona kwenyu muchiri mukadzi nemurume here pamuchazobuda handisi kuona imba because dai zvichipo vangadai vari nekuuya kuzondoona saka sinzi wasiri kuuya kuzondoona ndikutoro kuti imba akasika amine vana vangani musati vapinda mwana yewani anga akura form 3 saka ari kugara nani ari kuchikoro tomboti vakateerera chirongwa chedu une mashoko ekuti chikwa vari baba kusaizoziwa hangu nemwoyo wake but ndaisada kubvutsa imba yangu because zvinhu zvendakaita ndongoti kwaari ndakaita nekusada kunyange paaingorwara ndichingombepa ndaingomudza kuti zvakaitika nekusadini nekusada ndakamukanganisira ngaandiregerere ko muda kuti kune vamwe vakadzi vangazozviona vari musituation yakadai kuti vakukurirwa nehasha nezvinenge zvaita murume uzosvika pakuzoita nezvamakaita izvi
mungada kukurudzira vamwe vanhu vechikadzi vangaita situation inenge ini mungada kuti chikwa vamwe vangu vakadzi vakaita seni ndongovakurudzirawo kuti kana mazosanganawo nesituation yakafanana neindakasangana nayo hasha hadziziridzo dzinopedza nyaya zviri nani wombosudurukako womboenda kana kune imwe nzvimbo wombofurwa nemhepo wozodzoka warefresha pfungwa waregerera munhu nekuti hasha dzinozopedzisira dzakusvitsa panzvimbo yaunenge usikafaniri kusvika like izvozvo zvendiri mujeri dai ndiri kundiutoruza zvakawanda ende hadzi dzangu zvakawanda but pane zvimwe zvinhu zvendaruzivo zvakawanda zviri kunze seipapa ndandajaira kuperekedza mwana wangu chikoro handitozivi kuti paakaenda chikoro akarongedzerwa zvinhu zvakafana here kana kuti unonge usikanyatsi utohuzwisisa kuti mwana wangu zvakadi zvinhu zvinenge zvichingokunetsa mupfungwa